Gara pasa. Ndiano. Wanakanya rimu buzazi ndiano. Ndiano. Amuziba. Wapi? Ndaimudzingise pepa riri kuna mambo. Asi ndaimudini? Anzi ndaimudzingise pepa riri kuna mambo tende kumba kwenyu. Asi ndaimudzingise pepa riri kuna mambo. Moto kanzilisa ndokiti tina mambo anzi tende kumba kwenyu. Waitunda kotonga wati kwai ndini baba wewakomana awa. Alright, iwe ndiwani? Sangamire. Oye. Unaitwani? Filimoni Kanjanda. Una Filimoni Kanjanda? Mujuda. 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 Wati Mujuda. Ndauya pano. Nenauya kwa mhuri yangu. Mhuri yangu iri kutambudzana. Ndakauya kuhope kwemudzimai wandakagara. Ndakauya ndinokwana kuita runa. Ndakatsvaga mumhuri yangu kuona kuti ndinobudira panani. Asi ndakaona mumhuri mangu zvisina kukodzera. Nekuti hainganzwisisi kana kunzwanana. Asi ndakatsvaga pane rumwe rudzi. Ndikabuda ipapo ndichimudzidzisa kuti ndinoda kuti ubve kunzvimbo yaunogara uende kunzvimbo yaChangamire, nzvimbo yaMambo Mutaza. Ndinoda kutaura nemhuri yangu. Saka maona ndasvika. Iwewe uriwe rudzi rupi manje? Ndiwani? Uriwe rudzi rupi iwewe pazoya Filimoni pauri umboriwe rudzi rupi? Rudzi rwangu kana kuti murubvunza rudzi rwemwana wandakagara. Rudzi rwemwana wakagara. Handiruzivi. Haurizivi? Pano wasvika nani? Nechimwe chikomana. Nechimwe chikomana? Aenda kuti. Chikomana chacho chiripi? Ngachiuya? Ndimi bambo? Yes. Ndimi mauya namaya? Mabhebhi? Kwamutare. Baba Kwamutare? Masvika sei pana? Wakaratidza kuti sezvirikutaurwa izvozvo. Obva auya achibva wataura sekuti ndo basa retinga tichiita Kwamutare. Saka iye wakangoya muhope. Obva achitotaura manje ndinoda kuti muende kobatsira mhuri yangu. Mhuri yangu iri kwaMambo Mutaza. Saka yatambudzika irimo. Ndinoda kuti iwe uende kosunungura mhuri umu ndiende koitongera ndiri kumusha. Nekuti imbudzi dziri kutungana dziri kudaro. Saka zakauya izwai baba. Munonditaura kuti munhu from nowhere. Hamuna connection nerudzi rwekwaNyanjanda. Hamutoziwani wana Kanjanda zvawakuzivi. Munhu watongoerekana abuda ipapo. Wotori chienda kumucha kwangu. Unogadzirise mhuri yangu. Kana magadzirisa ichakubhadhara icho mhuri yangu. Ndobva kwavari ati. Ndati mhuri yacho ka Filimoni ari kutaura ka ringava ndi Filimoni. Saka ndoti Filimoni anofanira kungaitaura mhuri yake kuti inini kana mapedza zvinogadzirwa zvacho anizvo chakubhadhara ine chakati. Wana Filimoni wacho vari. Wana Filimoni wacho wese vari panapa ndiwe wese aswari kuti hawakuzivi. Hanzi muripo wacho chii? Munobvisa mombe. Asi mubvunzo wangu ini kuti iwewe mubvunzo wangu uri pekuti waziva sei kuti kwakanjanda kune dambudziko? Inini ndini ndakauya kuhope kwechimwana chandakagara. Chimwana chacho chawakagara chiripi? Icho chiri pano ichi. Ndoda chimwana kumatadza here kuti iwe ugare pamwana kana hwani wewe mhuri yekwakanjanda yese.
hazvigoni Changamire nekuti vana ava ndichivatarisa vane makore vachifamba vachisvika mukati menzvimbo ino. Saka hazvigoni kuti ndibudire mukati memhuri yangu. Chikonzero havasi kunzwanana, vari kupumhana. Saka hazviiti kuti ndibudire pamwana apa, nekuti ndikabudira kana pane uyu achatadza kunzwisisa, ndikabudira pana uyu achatadza kunzwisisa. Alright, ndiri kukuzwa izvokutaura. Chauda kugadzirisa alright zvawasi kuzwisana. Kumba kwawo uda kugadzirisa chii? Nhaurwa yawo. Inini ndoda kuti nhaurwa yacho kana ndinoda kuizwa kana ndini mambo. Ndo yandinoda kutaura. Ichitaura kuti nhaurwa yawo chii? Nhaurwa yawo ndeyekuti vari kupumhana. Vari kupumhana chii? Hanzi mune zvidhoma, mune uroyi. Uyu ndiye ari kupedza mhuri, uyu ndiye ari kudai. Inini ndo zvandiri kuda kuti ndinotaurirana nawo. Chikonzero ndechekuti vari imbudzi dziri kungotungana mudanga. Apo ndiri kukuzwa apo. Ndati inini ndoda kuziva kuti ndisati ndakupinza mumusha mawo, ndoda kuti ndizive kuti chawaona mumusha mawo chauda kugadzirisa iwewe uri kunochigadzirisa chii, because haungaendi kotaura nawo ka zvandisi kuzwa kuti urikuda kutaura nawo kuti ndiri kuda kuzwa zvauda unotaura nawo kumusha kwawo kuti ndizokupe mvumo yekuti upinde mumusha mawo. Nhaurwa yandiri kuda inini ngombe ndeyekuti chekutanga vana vangu ngavabatana. Mwabatana maakutsvaga kuona kuti chikonzero chiri papi chiri kuita kuti mhuri ipere mumusha. Chikonzero chinoda kutsvagwa kunani? Ii ndiri kuuya kwako ndokuda kutaura dambudziko riri mumusha. Saka chinoti tizotsvage kuti kunani? Inini ndega, inini Changamire. Pachangu inini ndinoda kunotaura nemhuri yangu. Vakomana zvese zvamuri kuita izvi hazvisizvo. Chikonzero chiri apa. Ndiri kuda apa pane chikonzero pacho ndipo kuti nditaurire ini samambo ndizive kuti chikonzero chiri apa. Inini chandandiri kuda kunditaurira. Ndangoda kunditaura kuti pavana vari kunetsana pano umwe une zvidhoma. Uyu une zvidhoma iwe. Hande tobvise zvidhoma pazviri. Iwe une chakati uri kuroya iwe hande tobvise hari yako pairi. Iwe une chakati hande ndobva ndakupa mvumo yekuti chisumuka chienda kupi chienda ikoko kumusha. Wobva waenda kobvisa chi zviro izvozvo. Panoti unditaura kuti unoda kuti iwewe uda kuti ndira kuenda ndowataura kuti wanangu batanai wazodaro wozofamba kuendepi iwe wauya? Handika wauya here kuti wabasire? Changamire ndatopabata pamatauro. Yes. Ndo pandandisi kunyatsonzwisisa nekunyatsobata ipapo. Waripo wana. Kuda kundoti ga apa pane nyaya ndeti. Ndikuda iwe chibva wanongedza kana waripo murese waripo. Chibva watonongedza kuti iwe uya. Kubva mutaure zvake. Nongedza uya. One by one. Wezi uninyere muneiza uya. Uya mberi. Uya. Uyu ndiani? Azi ndiani? Abisha. Uyu ndiani? Ndi James. Taura tisu. Iye ngatitaurire mazita ewona. Wataura. Oh. Saka chiwo chitipa masivi. Chitaura tizwe masivi yawo. Uneti ngoma tiri kumhanya maningi ndiani? Uneti tiri kubata maningi ndiani? Une mbobobo ndiani? Wakapeta. Ani wano marowa mbira. Ani marowa mbira ndiani? Yes. Uyu Abisha. Ndoda kuti ubva wandirambira Abisha. Wazvizwa? Hongu kana kwete. Haunoti taura. Unoti taurai. Abisha. Wakabata mushonga. Taurisai? Wabata mushonga. Mushonga wakaenda kumusana. Mushonga wasanduka. Wakaenda kunoita chikara. Kati mushanzi. Hapana chaanoziva iye pachake. Pachake iye haazvizivi kuti ndine chikara chandinacho kana kuti zvakadii. Pachake iye hapana chaanoziva. Asi mushonga wasanduka.
Chikara chiripi? Mushonga wei. Chikara chiripi ichi? Mabanana. Chiri mabanana. Mushonga wei. Welaki, wemari. Akatora uri mushonga. Waida ushandisa mushonga wera. Alright, ngatiende kuna Chimaro. Uyu mukomana une nhaurwa yake yaenda. Yekuti Nhau. Alright, sorry, enda akupa mberi. Nhaurwa yake iri kumukomana. Inoti. Chekutanga. Kune mwana. Kune mwana asingabereki kana kuti asikubereka. Chikodzero ngechekuti zvinhu izvi kuti zviite saizvozvo pane nyoka iri mukati memusha. Ininiwo pachangu ndakanga ndiine zvinhu zvangu. Iwe Safirimo wanga uine zviro zvako. Ndiine zvinhu zvangu zviyazvi. Zvimwe zvacho zvakagadzirwa kana kuti zvakaenda kuvaridzi. Zvimwe zvacho hazvina kuenda. Zvimwe zvakaenda, zvimwe hazvina kuenda. Saka ndaona kuti vana vavesa hapana nemhosva. Changu chandikuda ngechekuti mukataura nyaya yekuti kune mwana uku asingabari kana kuti arikutadza kubereka, chikonzero chii mwana asiri kubereka? Pane nyoka. Nyoka yacho iri kugarepi? Wotokaswa watoenda munosvika muchinongedza kuti nyoka iri apa. Inobva yatobuda, iri uzwa. Nyoka menyu. Ko apa pane patisina kuzwa futi zvisina kuenda zviya kunze kwenyoka, mati zviripi? zvisina kuenda kunze kwenyoka. Akamati pane zvakadzoka. Zvimwe zvakaenda. Zvimwe hazvina. Zvisina kuenda ndomoka iri kushanda iri mukati memhuri. Iri kushandiswa ndiani? Ivo vega pachavo hapana kuishandisa, asi inyoka yandakasiya inini yoraramira mumusha. Yararamira mumusha. Nyoka iyi inyoka iri kufamba ichiti apaende apaende apaende. Saka ndataura kuti idzimba hapana zvadziri kuziva. Vese vari kutungana nemhosva dzavasina kana kuti ndoti chinyi. Alright. Ndapazwa. Zvino zvoda kuita manje. Ndiko wataura iwewe. Ndafara nezvawataura. Zvada kuita manje. Ndakuti iwe wati nyoka uri kuziya pairi. Ende uda koinongedza pairi waione. Wobva wagadzirisa kuti mhuri ifambe zvakanaka, handizvo? Right. Ndakukupa mvumo yekuti usumuke nemhuri iyo izvozvi, uende nemhuri, unoirakidze pane nyoka. Zvese zvoutaura zvobva zvabuda, mhuri dzangofamba zvakadini? Zvakanaka. Munotodawo netsvimbo yangu futi, handiti? Ndinotokupai tsvimbo yangu, munotoenda nayo, because ndikutoda kuionawo nyoka iyoyi. Taura ndizvako. ndikumbira kuti makumbo abvunziwo ndizvoni ndikubatira ndine zvinhu zvangu zvandakabata. Ndiani?
naisi yatiwa mutore zvinhu zvacho zvakaenda zvacho madabvunzo wakaita zvinhu zvacho kuti zvautaura zvakaenderwa kune zvauri kutaura zvakaenda kuti ndizwe yatsonga tino imi mune zvamunoziva here zvakaenda zvakadzoserwa ya imwe pati watoya watokutaura ukarati ya watobvuma ivi zvamuri kuziva zvakadzoserwa chii ndii munofanira mutonditaura kuti mambo nguva yese tiri kunetseka apa zvakaendeswa zvimwe zviti hati kuzviziva izvi asi zvakaendeswa ngezvakati zvakashota mubhasiketi ngezvakati mabvuma akati kune zvimwe zvamunoziva. Thank you. changamire vanhu hanzi vamakomisa echipiri urapa ndakatofora ndikati chichangamire kunokutori nevanhu vaya vakarapa kapake uri murumozo kumusuno saka yatofeki yavo kuita vanipeta pavane zamasiraora makambondipisha inoti imimi enda kuna mambo vana kunobvisa dhoketi kwena utsemure dhoketi saka vanhu vavari kupava koredi ava saka yatofeki yakuitwa Bambo, aiwa, zvamanotaura zvatonaka tori feki don't worry about that. Bambo vari ivi kumba makambosvika here kumusha kwemuripo? Hamuna? vakarara komsechipindia bambo Izwai bambo, izvaizvo bambo, hatirarami nehiye seva. Kana kwakuine imwe n'anga yanga iriko hatiti isiri iyi, we are not worried about n'anga iyo. Hatizvo tikuti imimi kana murikutaura kuti imimi makaona mai ava nababa ava muhamataura kuti ndakawaona, handizvo kana musina kuwaona hamuna kuwaona, imimi muchaenda koita zvidoda kuti muite sei muite, handizvo iye anotaura kuti ndakozvigadzira nyoka iyo doti muone nyoka iyo uneti kwake ngatoziva kuti yozvizvika kana tichitomhanya ngatimhanye twende hezvo kozi mune nguva nakachanda imimi mune nguva muchinetsana imi pana muchiya panapa asi chokwadi nhasi uno for the first time tiuzwa uyo mukomana ataura kuti tine zvatiuziva zvakaenda but ola nokupesa pamunobvira mamonitaura kuti mune zvinhu zvamunoziva mumuri nhasi ndipo mautakonitana nhasi panapa kuti pane zvakaenda tinozviziva zvimwe zvakaenda which means zvinhu nyaya idzi munodziziva idzi. Mirai. Right. Taurai tizwe waFilimoni. Yes. Mwana we wataura izwi rinoti inini ndatengwa ndizvo changamire Ndizvo ndazwa. zvino shoko randinotaura pano changamire inini nekutengwa kwangu chiri chokwadi. Mwana we waitokuma achitaurwe zvakawanda nditoripo nekuda kumusunungura kwakunditaura kuti ndatengwa, asi zvandakutaura izwi randakutaura pamberi penyu changamire ndichabva pamunhu wandakagara uno ndichidzokere mumusha mangu handiti ka asi soko randakutaura pamberi penyu changamire mwana uyu kana aine chokwadi chekuti inini ndabvisirwa mari kuti ndiuye ndigare pamunhu wandakagara uno changamire ngabhecherana neni mwana uyu ndinomupa mwedzi miviri angufamba ngabata. Aiwa, hatisina kusvika ikoko ba, ngaisiye matamo. Chizwa ndakuti handikauya kotaura neneni. Chirega ndiri kutaura zvekuita izvi. Ini ndiri kuti iwewe ka chisiyano sabhejira rako naye baba. Iwe ita basa rani? Rako. Kuda kupa mvumwe iwewe. Yekuti uende mumusha imomo. Unoite zvoutaura nyoka ibude izvi unofanira kubuda mumusha unoda kuzwa kuti zvabuda. Iwe kana kuti unozigona ka usaende ba usati wagadzira zviro izvo. Enda wobudisa nyoka dai ndandisi pachigaro panapa nhasi vanhu vasina kuwanda dai. Ndanda kutoiona nyoka iri kubuda. No handikwanisi kuzviita hangu asi ndanda kutoiona. Saka zvandava kuti vana Kanjanda. Muri redi ka? Apa pasina kubvunza kuti muri redi kana musi redi. Munotofanira kuita redi. Transport iripo paWhatsApp handisi. Munhu wese mumotikari. Ndaupa nzvimbo yangu.
Mwamaenda izvozvi muchipedza dare rinenge risati rapera rinoiri ndokuda maanza toda anza panapa Saida papa. tatiende papi Munoswera. munoswera rizwa Takamirira anza panapa. aramba mota aiwa chizwa ndoda kuti kurumidze kusvika Pandauzvo zvocharutadza unzwisisa pakuti ini ndiri mupenyu ndaikakama handigoni kuti ndabudira panyama yeumwe munhu ndokakama ndakafa ndiri mubosorine Johani Marangu asi nhasi uno ndabuda ndichitaura pangu vana vane makore vachifamba Changamire vachisvika mukati medare murodinzwa Changamire asi zvanga zvisingagoni chikodzero ndechekuti ndaiona kuti kunzwisisa kwawo kushoma asi nhasi ndoda kuti ndisvike pakupi aiwa chizwa izvo ndazvizwa izvo ndakuti kuti tikurumidze kufamba kuti titi tifambe kubva kunobuda kutsonzo tinoita zuva rese tiri munzira izwa ndinokutsvagira ngoro mavhiri makumbo mana unoenda nemakumbo mana izwazve izwa takukumbira kubvira kukumbira Woda uzwa zviri kutaura mambo. kukumbira Uzwa zviri kutaura mambo. kukumbira Kukumbira. tinokumbira Kasike kufamba. mukurumidze kusvika kozi kwakaita kure saka toti pindai mumakumbo mana mukurumidze kudini Kusvika. kusvika kozi ndida kuzwa kuti nyaya nhasi yaperera papi Mambo unoda kuti azive. ndoda kuti ndizive zuva risati radoka nhasi kuti kwawafamba zvafamba sei ndiri kukudai kuti panapa saka kuti muende netsoka muzodzoka netsoka nguva inopera ndosaka ndati makumbo mana ndakukumbira kuti mupinde mumakumbo mana umu momhanya mapedza izvo madzoka modzoka futi pano asi musakane pamunzira musakane pai masvika kumba musadini futi regerai munhu ari kuita zvinhu zvakaite sei aite zvinhu zvake aiwa Musarowani. takumbira regerero it's okay siyai mwana enda akatoramba achishaisha utaura ndikuaiwa Changamire kutaura chokwadi Mukadaro makushora mambo. mwana udaoramba uri hwani udaoramba endai first right wazwa here Filimon makutakura nemhuri endai kumba mapedzawo kumudzoka panapa kana paine zvanetsa waripo wanenge wakamirira masabhu ari panapa